Tamda. Tamudza irufaro. Secure supia. Zvakabere nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti ndinoda kuakirwa musha wangu wakapwanya. Yenebo dzako chitu pane maredara utaura izvozvo nditambudzai rufaro tsara vana musecure. Tambindo kune imwe nhasi. Right, taura tinzwe tambudzai. Pamusoro ichi. Kama unawabera sei? Uyu murume wangu ndakaroorwa naye. Ndakaroorwa mumusha imomo ndakagara kwe19 years. Saka petakanetsana ndakaenda kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu ndakasiya imba hombe nekitchen. Saka ndaikoko ndope ndakazonzwa kuti wakapwanya kitchen yangu. Uku ndakabara wana musha imomo 2 mukomana nemusikana. Wakangoenda kwemakore mangani? Pendakabva imomo ndakabva 2002. 2002 tanga 2024 about 2 to 3 years. Hmm? 2022. 2022. Urapera pasero. Saka iwe vanongo wakabva pamusha ogoti musha wako sei? Kitchen ndakasiya ndichiti sezvo ndine wana wakomana mumusha imomo anozogona kuti arida kuya kugara mumusha mawo hazviiti kuti azoende mavamwene vanozongogara vatobva pamusha iyoyo. Kana wabva voti musha wako sei? Toda kuti tauro kuti unoti musha wako sei iwe ini ndakawaka. Ndakawaka. But wakapatiza ukaenda. Anotiza sitakanetsana kudara mbari. Watiza pamusha. Mamire zvakaita achizvasikaita kuti ndichigara ipapa. Ndokutoza kuti wakabva watotiza pamusha ukaenda. Saka wogoti pamusha pako sei wakapatiza ukaenda. Ayo wana. Nendiri kuitira wana. Ini napasiri pamusha pangu. Asi wana wendakabereka. Ndakabvapo. Saka kana pamusha pasiri pako iwe panogoita pemwana sei? Musha wako unogoita wemwana sei? Unoda kuti ujekesereka kuti unogoti pamusha pako iwewe ndepe mwana sei? Murume wako aripo. Murume wako aripo. Aiwa takasiyana. Tasiyana inini yakabva ani pagogo. Pamakasiyana wakadii kuti ngatishare maproperties kuti uwane share yako iwewe? Ndakasiya nekuti ndine wana mumusha imomo. Ndasikaiti kubvunza. Uzvacho kana wakasiya wana wari pasi pemurume, wana wakasiya wari pasi pemurume? Aiwa ndinawo. Unawo? Saka ungagoti iwe une wana uko, iwe woti wana wane musha uko sei? Ndiko kumba kwawo. Pawari kugara ndepambuya. Urupanzwa here? Kuti mwana haana musha. Zvava musha, tobopa example, musha wababa nemukadzi wavo. Unogonzi musha wewana here? Ndosandauya kuda kuti tinyatsonzwana. Because chaungaite iwewe nyaya yako either maifana kuti pawakabva pacho uchipuwa bhuku moshare namai maproperties zvawakashanda iwewe. Ari kupona mashare zvawakashanda iwewe
kana wazofawo iwewe zvinenge zviri zvako hazvisi zvewana wazofawo iwewe wana vanokwanisa kuzoinheritance tora zvinhu zvamai wedu wakutora zviro zvani wafa nori kuti uri mupenyu woti zviro zvemwana inheritance haidaro unless makanyora will kuti muri tu kuti no tatengera mwana chii musha uyu uri kupanzwisa inheritance nekuti izvozvizvi musha iwowo kana wakabva ukaseya uri wababa wavo handii ndobva wasiyira uchiti musha wababa mwana anopinda pamusha ipapo papo saka kana wazokura havanozodini vakutobvunzawo iye paakakura akaita sei ari mumusha mawabereki wake ari mumusha mawabereki wake wabereki wako wakamupa pekugara handii saka iye zviri kwaari kuti apo wana wake pekugara kana kuti iwe upo wana wake pekugara but noti kuti paari kugara onzi ndepemwana uri kupanzwisa ndopanzwisa kana uri wakawaka nemurume uyu chaungatoite kuti tinoda kuti tigowane chi ndo zvinotenderwa izvozvo hazvitenderwi kuti zvipiwe wana but zvingatopiwe iwewe ndo zvatiri kuti tiiswatudze iyo kuti une claim here yauri kuda kuclaima ipapo iwewe semunhu noti semwana hauna chaunoda kuclaima saka hapana nyaya nekuti mwana haakwanisi kuti andoti baba ibvai pamushana muri kunyatsopabata here tambudzai muri kunyatsopanzwisisa kana kuti watozviringidzi ndopanzwa handowapanzwisisa kuti nhau yenhaka zvakafanira kuti wabereki wake wachiri wapenyu wabereki wako kuti haukwanisi kuenda pari kugara wabereki wako kuti aiwa ini ndiriudawo kuti ndigare ipapo asi wabereki wake wakanga wafa anochiinherita manje toinheritance yainheritance saka iwe uri kugadza nhaka baba wari papo wari wapenyu uri kuda kuti wafe here kana kuti chii because waakutora zvenhaka kawakugadza nhaka baba wari wapenyu mushando wewana wangu ini nangu ndiri takakuona kakasiyanei panyaya iyi amai avari kuti vakanetsvana nhomba vasiyana nemurume 2 years vabva kumba ikoko so ndiri kuita sekuona kuti mai ava vaenda haisi nyaya yekukurema kuti property yavo yakaputswa asi ndiri kuita sekuona sekuti vakazoita kakufunga zvakanaka vanenge vane nyaya yekunge kuda kufunga kuda kudzoka kumurume wavo wakaparadzana naye sanga waitaurika kana iriyo kuti vari kuiramba iyo kuti vangakureme nyaya yekukutwa kwemba yavakasiyana nemurume mumusha mavasingachagari ipapo ndinobati nyaya idzi saka mikoti neiri chiwana nyaya ipapo ngekuti mai wakaenda zveshuwa nemurume vakasiyana murume anoziva kuti musha kuti unzi mukadzi adzoke ikicheni murume akandonanga pakicheni padzimba dzese akandopunza kicheni panguza kuti iwewe hausisina chako papi ndo chapa mai washunga ndapunzirwa kicheni yangu nekumusha kumadzimai achitaura abva aenda pakicheni
pakitchen ndosaka ndaita muono kuti mai apa vanga vaine pfungwa yekuda kuzodzokepi vari kuramba kuti ndanofunga kuti nyaya yange yatopedzwa nachangamiri mukana uripo kana kutoti imimi wanga watokupai kakuru kekuti imi ndimune right yekuti ona takawaka asi wazoputsa wega sei isusu ngatichitauriraniwo pane izvi asi hatisi kuti hamuna kutumwa but munongotaurwa ndo pemuchine mukana wekutaura nezvedzimba ndimune mukana kwete kupa vana nekuti imi ndimunogona kukirema kuti ngatigowane izvo zvatakaita tiri pamwe chete nemurume wenyu izvo zvinobvumirwa mumutemo zviri mumutemo kuti kana uri kurarama marambana munotaura kuti zvatarambana zviro zvatakashanda tiri tose asi kicheni iyo kana yakawakwa musati futi maapo pamushapo hapanai hamupindi futi pakugowana ndo mutemo inheritance yawako mitemo inoyevo aiwa takawaka tese makaiwaka temese saka muri uchikuda sheya yenyu here kana kuti pamakarambana makatotorawo sheya yenyu imwe mukaenda petakarambana takatora sheya but hatina kumboincluda nekitchen makati inini ndakuenda mishangaisare zvayo handiti pamakagowana chokwadi taurai chokwadi ndati petakasheyana hatina kuincluda nekitchen but makati iwe tora hako kitchen ndakuenda since nemafungiro angu ena ndiri kuita kuti wana vanozodini vanozongoya kogara ndo mafungiro engu edani saka hakuna right iyo yekuti muchisheyanayo munosirira muchiti wana pamunotosheyana muchiyega kana vari wana munoenda kumaintenance ndokwamunoenda mupuwa mari yekuchengeta wana kwamuri kudii handiti ndo mutemo uriko munopuwa maintenance yekuti muchengete chii wana modzidzisa wana okura wotozotsvagawo zvavo wakada kumirira kuti pamuchazofa imimi ndozondogara ipapapo vanhu vese tinopera kuurawa newana kana kitchen yacho inenge yatoti ngondomonoka topera kuurawa newana vachiti chii baba dai wafa ndatora chii ichimba saka nandiri kutokumbira pakitchen pacho ipapa pandipo hafu yacho iyo ndo yataika tawaswatudza wati ndaido kuti uchindipo hafu yekitchen yatakawaka tese unoti chii I think zvimwe tataurirana inheritance kuti ndo zvinoitika hanzi pakitchen yatakawaka unondipowo chii makaiwaka nemari asi yanga ine marata yanga yakapfurirwa nemarata 24 yanga yakatosvika kuma200 something $200 something zvekumari roughly kuma260 ikoko 270 saka hanzi todo share yangu yemba yatakawaka half of 270 ichi 100 what 135 pakitchen yatakawaka tese zvimwe zvinhu takagowana takabvumira but kitchen iyo ndo 270 wanawo ndewako kana uchida kuzowayeka zviri kwauri kana uda kuti watambure munyika zviri kwauri wana ndakatoenda kumaintenance kare wakaenda kotambira asi kubva muna October kubva muna October up to now hapana dzokera ivo ndo vanotora vanodira nezvo right unoti chii iyo hanzi 135 yekitchen yangu tinongosheyana zviripo zvacho 135 iyo zvingori marata nezvidzimba hanzi tocheyana marata
uyo otora marata aiwa auti chidipa mari nekuti ndiwakapedza tesi 135 aina kuwana unosara hako nemarata ako Kitchen pamusoro. Kitchen handina kuputsa. Kitchen akasiya aputsa. Kuputsa wakaita mhepo ichibva yadini. Yadonha nepakavhura vachibvisa padhoo. Kurara kwayakaita ndakabvisa marata. ndo aripo Ndabvisa marata nezvidhina pandaunganidza zvazvadonha zviri. Chimwe chidziro chakangomira chakadaro. saka sandi ndakaputsa ndiwo akatobvisa madhoo wakabvisawo madhoo petakasiyana zvinhu pendakabvapo pamba ndandisina kwekuenda ndandisina pekuti ndinoenda koti tso saka takataurana riri dare kuti inini kwendiri kuenda hakuna imba wakataura kuti unobvisa mawindo nemadhoo ndo zvaakaitaura ndo zvandakabvisa ndibve ndaenda nazvo saka pekuti kutsemuka imba yake ikatopera haina mudhoriba yakatopera zvidhina zvakatonganiswa ndozvo saka wopuwa wakatora mawindo madhoors marata mangani Marata ari pakitchen pane 20 saka unopuwa marata 10 iyewo uchibhenefita zvidhina nemarata 10 iwe wakabenefita madhoo mawindo aiwa kitchen yanga isina mawindo yaisina mawindo yaine dhoo pasina mawindo hapana mawindo ndobva watora dhoo saka ukatora dhoo kamhepo ikauya inobva yatora marata mai wacho yemukomana uyu kuti akapota ngaapangidze chidziro chakatomira saidi rakatomira yemba yacho zvedu imba yakakuchukura ikanokuti mazuva ndoka yakadira kumberi yanga ine kona kudari yakatanga kusemuka kona ibva yazoitika kudari zvirate ngemarati vaita kudaidzira kudai ndo pakazofomora denga racho right saka wakafunda wapiwawo marata ati 20 undomba 10 marata usarworde 10 saka yapera anoya kutora marata ake 10 weekend ande unotora marata weekend utanga mangwana halo taura oya mangwana kana sondo andisandi oya utora marata 10 nekuti ndo maproblems ekurambana marambana marambana muri 2 wana ndosaka nehurumende yakaisa kuti wana munoenda kumajors court mopuwa maintenance pane vanhu vanorambana mapuwa maintenance court order obvisa maintenance kana asingabvisi unodzoka ikoko anosungwa oiswa mujeri andi saka uchibva panapa dzokera nayo undotaura kuti haasi kubhadhara maintenance yake atori pamambo apa mapurisa anotoaudi omutora hakuna inheritance inoitirwa kuwana muchiri wapenyu chinoitirwa kuwana muri wapenyu iwe yamunonyora uri wenyu kuti no mwana ndoda kuti azopfeke zvakati kwete ukugoyera saka todismisa wakabvisa mari yekuya kudaro ndikabvisa 70 right unomudzorera $35 pa70 moita hafu ndamaunzana kuti muyananiswe mupuwe pfungwa dzakajeka handiti moidzora $35 75 yacho yakashanda papi hanzi yakashanda papi
ndakauya kumangara $60 kumangara ndobva ndazobvisa 10 nhasi yebhazi handina kutokaunda. Okay. 35 6 yemasamoni ne10 yawabvisa nhasi saka wobvisa 35 unoibvisa rini Mbosva. rini toda mazuva kuda kuti unangwarira kuti unozobvisa yamombe pa$35 saka ndobvisa titaura kuti unoibvisa musi wakati nokuti wakomana wakazouya wakutsvaga kuti 35 iyai vanouya vakuda makosti avo wozotora yamombe ndobvisa zvese musi wesunday Ndeutombotsva. Ndeutombotsva. right tokupa end of September wobvisa by end of September. Alright, tosimuka yedu tena.